uri kuona cheka system. Munhu achingodarika apa ka, the moment yaanongodarika chete zvatofana kuti tiite ka system. Tofana kuti the moment yachingobudikira musoro, iwe ndiwe murefu, unosvika uchimupanya kuface, ini ndobva ndacheka. Cheka straight, cheka so. Handika, ndozvatofana kuita. Aiwa, asi iwe ndiwe munhurume zve, iwe ndiwe munhurume. Ndinofana kucheka. Ndine simba, ini ndinonosvika ndonocheka. Unocheka munhu vanhu vanobva vasvika. Iwe waitya kucheka huku zoti unocheka munhu. Ndakatombocheka panaizo kwamudhara Gilbert, takatombocheka nguruve shamwari, takatocheka nguruve, totogona kucheka. Mirai munhu. Cheka ndokwatogona. Tikatora munhu nemombe tikaisa apa. Zvinoenderana papi, nguruve zvofambidzana papi ba. Nguruve nemunhu. Unotya kucheka huku kana shamwari. Mukoma. Iyo isavhoisi yangu pasi. Zvatofana kuti tatowirirana. Iwe unosvika uchibata semunhu murefu. Wobata face indobva ndasvika ndocheka huru. Handiti waiziva. Usawanze nyambo pambambo padehwe reshinji mwana wamai vangu. Zvatofana kuita kana zvekuti ngosvika ticheka munhu chete. The moment inongodarika munhu chete apa. Tofana kuita action. The moment yanongodarika iwe kungosvika semunhu murefu handiti. Ungosvika uchingobata kuface. The moment yaunogona kuface chete indobva ndasvika ndichicheka nebanga. Nditocheka neivi. Waiziva. Because inini kucheka ndokwangu ipapa. Pakucheka mwana wamai vangu. Uzviona sei? Asi mukoma muri kuzviona kuti imimi ndimi munhurume, ndimi mune simba, ndimosvika muchibata indobva ndacheka munhu.